Hanzi muri sei vazukuru? Ndinofara muri sei? Machokera kwani? Hanzi mabva kupi imi mazukuru? Ndabva kuWarren Park. Okay. Zvakanaka. Imwepo imimi wawili iwepo ndabuti uyu mngono. Hanzi imimi varume vaviri imimi mumwe muri mukoma nemunin'ina uyu ndiye bhuti here ari pakati? Mukoma ndava ndini. Abuti ndiwapona? Ava. Uyu ndiye mukoma? Ah. Uyu mukadzi wake. Eh, mukadzi wangu. Succeed ndiwapona? Ndini succeed. Pesi? Ndichiona vazukuru vanga kwamuri kubva kunopisa. Asi kana ndakakutarisai vazukuru ndiri kuona kuti kwamuri kubva kunopisa. Uyo ndibe Febiria nayo. Uyo ari apa hanzi hamuna kukamba naye. Mukadzi. Mukadzi uyu. Mukadzi waPesi. Mukadzi waPesi here? Ndiyo. Ndiwe here mukadzi waPesi? Wasi mukadzi waPesi? Uri chii chaPesi? Murume wangu. Ko murume nemukadzi zvakasiyana? Asi hamusi mushona? Unonzwa shona here? Hanzi asi murume wako here? Eh. Haasi murume wenyu? Hausi mukadzi waPesi here? Mukadzi waPesi. Asi haasi murume wenyu? Murume wangu. Zvakanaka. Succeed. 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 Sekuru. Ndichikuona kuya so vazukuru vangu. Inini uchiya pano kana wakachena unenge wakachena kana wakaipa wakadini? Wakaipa. Hanzi ndikakuonai muchiuya panapa kana makachena munenge makachena kana wakaipa unenge wakadii? Wakaipa. Munondinzwa vazukuru vangu? Muri kunzwa here vazukuru? Ndichikuonai so. Kana ndichikuonai saizvozvi. Hongu kuuya mauya asi mainga urwere hwapesi. Kuuya mauya zvenyu asi ndiri kuona kuti mauya nenyaya yeurwere hwapesi. Pesi ndeupi? Pesi. Nada eh, iwewe pesi. Iwe pesi iwe. Urwere hwako hauna nguva huru muzukuru. Urwere hwako hauna nguva refu hwakurova kudai. Unondinzwa? Urunzwa. Urwere hwako iwewe. Urwere hauna nguva yakakura. Hauna nguva yakakura. Wanza muzukuru wangu. Ndichikutarisa apa girazi so kuya kwawaita nemunin'ina wako. Ndiri kuona pane matare. Vachikutarisa sekuru vanoona kuti pane matare kuuya kwamaita. Munondiona mafitifitu. Imi munenge muchivaona sekuru muzvifitifiti. Mukataiwa nhasi rega tiende tikamuone Bunzankombe. Asi nhasi uno makabva mataiwa regai timboenda kwaBunzankombe kuti tinomuona. Ndizvo? Ndizvo here? Ya. Zvamunouya muchitarisira zvisizvo zvamunosangana nazvo pano. Zvamunouya makatarisira imimi asirizvo zvamunozosangana nazvo kana muchinge masvika panapa. Ndinoona zviri mberi neshure kwauri kubva nekwauri kuenda ini. Nekuti ndinenge ndichiona zviri kumberi nekumashure kwauri kubva. Ndinopedza inini zviri kumuvha nezviri pamberi. Zvese handinenge ndichizviona. Mwabva? Manzwa. Mufebiya yenyu ndikuzviona muri kusokomezana. Muri kunongedzana nongedzana. Munonzwa zvikuranga? Ndiri kuona Febiya, vana Maria. Pana ana Maria vari kubuda pa Ana James. Anonzi ana James pa grass pa Ana Samson. Ana Samson. Munovaziva here vana? Vana Tapera. Ana Tapera. NdivaFebiya. Ndevemhuri ivavo. Mune vari kubata mushonga Uri kubatwa batwa ikoko mudzinza menyu. Unondinzwa zukuru wangu? Unonzwa. Asi zuva ranhasi. Asi nhasi unoyu. Ini ndinoona zviri panzvimbo, ndoona zviri kumashure kwamabva. Hanzi ndinenge ndichiona zviri pano nezvokwamabva kwacho. Nhau huru iri pamwana wamuri kuona mutorwa. Weyani iwe? Hanzi nyaya hombe iri pano uyo mukadzi uyo. Mukadzi wako. Hanzi unonzi ani zita rako iwe? Olga. Wachani? Olga. Unogara kupi wena? Ndogara Warren Park. Hanzi ndiani zita rake? Olga. Olga. Sekuru. Iwewe mzukuru wangu ndiribe kuchenesa. Hanzi handisi kukuchenesa mzukuru. Unondinzwa? Uri kunzwa? Iwewe una mpiko dzako dzemfiti. Une nyaya dzako dzauinadzo dzeuroi. Unaziva kuti iwepo ine pano ndakubata. Hanzi unoziva here kuti ndakakubata pano? Kuti iwepo uri mfiti. Hanzi ukuziva here kuti ndakakubata kuti uri muroyi? Eh. Awa pfuwa. Eh. Mamuna. Iwe murume. Sumukapo. Sumuka. Pesi ndiwe. Ndiwe pesi sumuka. Ndiwe. Hanzi ndiwe kapesi. Sumuka, Eh, sumuka sumuka pesi. Succeed. Eh, ndini. Ndamire ipopo. Succeed karako pasi. Mira bwino. Hanzi mira zvakanaka. Succeed. Sekuru. Abudu wako wapo watanga lini matenda? Hanzi mukoma wako akatanga rini urwere hwainawo? Muna August. Akazi gore rapera. Eh. Zvose zvavamfiti vamfebiria ya ndikuziona. Zvese zveuroyi hurimo mumhuri yanyu zviri kuonekwa nasekuru. Asi mufiti mukuru ndiye mukadzi wako. Asi mufiti mukuru panyama yake murume uyu iri pamukadzi wake. Uri kuona utenda huri paari uyu urwere huri paari murume uyu wakaikiwa nemukadzi wake. Wakakonzereswa nemukadzi. Wanzwa? Unzwa. Ana nyabezo wake uyu. Uyo uyo mukadzi ane n'anga dzake dzakaenda. Okay. Asati arwara iwepo nyika yako wakaita chani taura wega. Iwe usati warwara uyu asati arwara anzi taura kuti pendi remurume uyu wakaita sei naro. Kusvika stroke so. Kusvika aite zvaita. Asati astroka bvuwa iwepo kuti waita chani na nyika yake. Handisida kubvuwa ini ukanzvenga ndichakutaudza kuti wanzvenga. Hanzi asati sekuru vasati vataura zvakawanda. Iwe wotsanangudza uyu asati arwara kuti chii chawakaita nependi rake murume. Taurisa hako. Ndinogara navo kubatanadzo. Kubatanadzo. Nguva zhinji anga asipo, aigara asipo pano. Aigara kupi? Aibva ari kubasa. Akadzoka kubasa kwacho aisvika achienda girlfriend yake achiti ah, kana even inini wacho anga asisina kana respect neni angoita chero zvaafunga because ukamubvunza kuti kuri zviri kuzviitire anongoti uchajaira ndomhinduro yandaipiwa. Oh, it's fine. Saka mukufamba unotaura nevamwe. Inzwa muzukuru wangu. Teerera unzwa muzukuru. Iwewo sununguka. Iwewe hanzi ndoda kuti unyatsosununguka pamwoyo pako pakutsanangudza kwauri kuita. Ukanzvenga ndichakuudza kuti iwe wanzvenga. Hanzi ukanzvenga ndinenge ndakuudza chako. Iwewe ndakubata kudhara ndati uri mufiti. Hanzi ini ndakubata kudhara. Ndati wakaita sei nyika yamamuna wako iwewe. Taura ndiendere mberi nedare Saka taura nechitaura nyaya yako. pakirasi. Aiti akadzoka kubasa. Ndati Hanzi wakaita taura kuti sei wakaita nenyika sei yake. nependi reuyu. Hanzi taura kutangira papendi remurume kuti wakaita sei naro. Pendi. Eh. Pendi rake, pendi. Handicharemember. Wo pendi. Pendi. Ndasema kuti pendi. Aiwa, Ah, pendi. iwe. Mini brief. Nika. Nika. Mini brief yemurume bhurugwa remukati. Hanzi makaita sei nasekuru naro. Bvuwa muzukuru wangu. Hanzi taura tinzi. Ndakaenda naro kuna ndandine mumwe munhu enda. Kupona? Ndaenda. Kupi? Ndandiri kuSouth. Ehe. Ndobva ndaenda bva ndasvika ndavatsanangurira ndo problem yandinayo. Mhm. Hanzi ndobva vati zvona ah zvidiki diki izvi ndavatosota kudhara. Ininiwo papo ndakashaya kuti ndobvunza ani zvavari kuti ndakatosota ndakatosota kudhara. Eh. Pendi rakafamba sei ndori kutaura nasekuru. Ndakabva ndazova pasekuru vacho pendi. Inzwa vakati uya nependi sekuru. Wakaenda ukanzi uye nependi. Zvakafamba sei? Wakangotakura pendi usina kunzi uya naro here kana kuti wakamboenda ukazonzi uya nependi? Bvuwa. Ndakatanga ndaenda. Eh. Ndopandakazoka ndichitora pendi handiti uya nependi remurume wako. Ehe. Ndichibva ndadzokera kumba. Taurisai henyu, taurisai matauriro amaita apa makaita nependi kun'anga ika. Ndomatauriro atoda kuti tinzwewo munomu matauriro acho kuti taura iko kwakambosiyana pazuva ranhasi. Maenda kun'anga bva manzouya nependi, bva matora pendi bva madzokera kun'anga. Eh. Eh, continue from there. Ndichibva nda handina kuriwacha. Ndakatangira kuti yatanga ita sei? Akatanga kugeza iye ini ndozogeza because achanzi gezai muri separate. Eh. Vatangoitawo saizvozvo that day. Vabati vachibva vadzokera kusa vachibva vadzokera kubasa. Taura kuti pawakaenda nependi rakasvika rikaitwa sei. Wozotaura Ini kuti wabva ndofuna naro ngani ipapo. yanika kupera. Because nyaya iri papa Taura haisi ipapo nyaya nendera yependi mberi chete. nenyaya yangu yandiri kuona pagirazi. Matiti. Nyaya iri kutaurwa apa haisi yependi chete, asi apa zvekunzi tsanangudza kuti iwewe zvawakaenda nependi kun'anga rakasvika rikaitwa sei pawakazosvika makuzomira. Zvakubatsira muzukuru wangu. Sekuru vaone kukubatsirai. Ndakapihwa ka kagaba kakadai so kuti ndipote ndichimuzora panhengo yake. Panhengo yake. Sikarudzi. Waimuzora bwanji? Waimuzora iye anenge ari ku Iwepo unaziva kuti waizorewa mafuta panhengo? Aiwa, pupura muzukuru, waiziziva here kuti waizorewa mafuta panhengo? Bvuwa. Ndasingazvisiyi. Okay, taura muzukuru wanga. Waimuzora sei uye asingazivi? Ah, kana takurara kadzimwe nguva zvinoita sex ndipo ndaibva ndamusora. Chao. Yeah, Wamuza, wamuza. Wakamuudza here? Ndandisina kumuudza. Iye anenge achiti iromance. Ndozvaitika ndizi. Kunani? Kune murume wenyu. Pamaitamba pa- Maimuzora sei mafuta? Waingotanga uri kutambisa nhengo yababa uchitozora. Yeah. Okay, zvakanaka. Yeah. Succeed. Ndiri kupanzwa. Ndiwepo. Ndiri. Yama yako ndeiyi. Eh. Akastroke. Akastroka. Ane mwedzi mungani astroke? Ane mwedzi mungani kubva muna August? August, September, October, November, December. Kana 6 months. Iwewe kubva wapuwa kun'anga yako yaukaendayo kuSouth Africa, kubva wabva ikoko nekuzostroka kwakaita murume pane nguva yakadii? Taura wega ukanzvenga ndakuuza iwewe. Hanziyo kubva muri kuSouth Africa wapuwa mishonga iyo washandisa nokuti uyu murume azostroka pakapera nguva yakadii? Ah, pakaita dzinotopfuura 5 years if I'm not mistaken. Because ndakazviita first born yangu ari primary. Ana manga. Hamba. Hanzi wanyepa ipapo nasekuru. Hamba. Iwewe muzukuru wangu, wanzwa? Sunungura pesi. Hanzi unofanira kusunungura murume wako. Iwewe uwere wapesi ndiwe muzukuru. Urwere hwapesi Wakatsika pakashata. Hama dzaSucceed. Hongu ziripo zvekumadzinza avo asi zvekustroka kwake ndiwe wewe. Wanzwa muzukuru wangu? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Uri mwana mumwe iwe ndakakutarisa. Asi ndakakutarisa mwana mudiki steli kuti uite zvaunoita izvi. Wamba. Njito yauri kuita muzukuru wangu yekufamba uchitsvaga mankwara uchishandisa mankwara mamwe asingazive dangerous. Hanzi zvauri kuita izvo zvongofamba famba uchitsvaga mishonga kwese kwese kaizvi. Zvakaipa. Okay, rero astroka. Munyumba macho ari kukuchinda. Hanzi manje nhasi astroka kudai saka muchiri kusangana here mumba macho? Vuo. Tiri kusangana. Namutenda. Tiri kusangana nemurwere. Ndiye anotondinetsa kuti ndiri kuda. Wamva. Achikugutsa here manje? Achikugutsa here manje nokurwara kwake? Zvakafanana nezvaita asingarwari. Pane ka slightly siyana. Iwewe gara pasi muzukuru wangu. Gara pasi muzukuru. Bata. Pane hondo ura. Pane nyaya yepapa. Wafibia yako ndakuuza kudara. Yekumhuri kwako ndataura nezvavo. Ivavo ndida kuvagadzira. Ivavo ndichavagadzira pano. Vano vachakonfesa vega. Uya mwana sumuka. Hanzi sumuka ugadzire. Unoziva uchiuya pano ndinokuudzai kuti reurura. Hanzi unoziva here kuti kana muchisvika panapa munoudzwa nyaya yekunzi mureurure? Aribe kureurura. Iwe wakareurura here? Ndakareurura zvimwe zvinhu zvikasarira. Wanzwa? Saka una Kuona kusvika pakuti iye ndimubate kuti mupfiti uyu akasiyana wei. Hanzi kuti ndisvike ini pakuti ndizokubata kuti uri muroyi wakasiya kureurura nyaya iyoyi. Ndakuisai pagirazi iwewe mainga nhau yekuti uone kuti chabaya murume chii. Iwewe girazi rakakubata wakasanduka ukaita mupfiti iwe. Ndina manga iwe ndikunyepa. Hanzi rakuendesa here pagirazi? Aiwa iwewe Sidney wanga uripo iwewe. Wamba uyu aribe kusanduka. Haana kusanduka here uyu naiwe Sidney? Akasanduka. Kwanza pano paya pano uchiti yeye ini ndiri clean uchitaura kunze uchiti uri clean pano kana uri mupfiti unobatwa nemupfiti wako. Hanzi kana ukauya uchiti ndakachena handisi muroyi kudzoko uchinyepera vanhu ikoko ukasvika pano kana uri muroyi unotongo Uroyi hauna zera. Uroyi hauna zera. Uyu mwana diku. Aita mudiki stereki mwana iyeye. Hazvina kutanga nhasi. Ndezvekuzariwa nazvo atori nemhepo yemadzitete eshayo remamutse. Asi zvakabvira kare atova neshave remadzitete ake kwaaberekwa mumwe mukadzi. Munondinzwa zvikuranga? Zvekuti kumisa pachivhitivhiti kudai kuda kuti hama dzake zizive kuti pane nhau pamwana akabaya mutorwa akastroka. Tiite zvataita zvinoda kuti kana vakanga vazviona ikoko vazive kuti pane nyaya. Wanza? Chero vakaenda kuna nanyabezi vashanu vanosvika vachiudzwa vanzi ndimupfitu. Kana vakaenda kune n'anga dzinokwana shanu zvaaudzwa pano ndozvaanongosvika achiudziwa iye. Manza? Anoda kugezewa mwana. Anoda kugezwa. Ane shave rekumamutse. Ane shave rakaipa kwazvo rekumutswa usiku. Rakamupa kuenda kune n'anga akasvika kumupa mushonga wakapuwa mukabhodhoro aizora nhengo yake muzukuru. Zvakazomupa kuti aende kun'anga yakanomupa mushonga iwoyo waipota achizora muhomwe une. Svika aparara choka musana so. Svika kuwadzwa musana. Wanza? Pesi, uri kuzvinzwa? Sitini uri kuzvinzwa? Handina kuti musvike mubayo. Muchiuya pano hamaiziva kuti ndo nhau iripo asi ini kuuya pano kureva kuti hamuna meso kuda kukupai maso. Hanzi imi mamusikatomboziva ndine nyaya iripo. Saka pamakauya pano maida kuti tokupai maziso kuti munyatsoona kuti zvii zviri kuitika. Manzwa zviri kuramba. Saka ndo zviri kuitika zvatokutsanangurira izvi. Haana chikwambo, ane shave chikwambo chainaro asi shave rainaro kuda kungogezwa chete. Wanzwa? Murume arapiwa. Mune vana mese pamusha ndikuonai. Mwanza mugare zakanaka. Iwewe ukafuna kuita chinhu nada kuita wega, ita na mwamuna wako. Hanzi iwe kana uri chinhu chaunenge wafunga iwe, haufanira kunge uchiita wega, unofanira kuita pamwe chete nemurume. Mwanza? Mwanza. So kana uchiti sorry una mwamuna wako unofuna kuti iwepo uti sorry vantu vamve. Wanza muzukuru wangu. Hanzi kana uchikumbira ruregerero kune murume wako unofanira kukumbira vanhu vachinzwa kuti Yoshua wakumbira murume wako ruregerero. Wanzwa muzukuru wanga? Ukunzwa here muzukuru? Eh, ndikuzvinzwa. Vuwa. Taura. Ndiri kukontinya here nenyaya yangu kana Nada. Kumbira Kumbira regerero. ruregerero kune zvawakaita murume wako. Vuwa zinanzika. Taurisa zvonzika. Chiwambu eh, tichigara kusouth mami negirlfriend yenyu almost 5 years. Asi kumbira regerero usataure nhoroondo. Saka ndokumbira Uri kuchakumbira mwamuna wako ruregerero? Taura. Taura. Wati chani? Ndati pesi Pesi ndiani? Pesi ndiani? Ndiani wako iwe? Murume. Okay. Haya sekuru, hapasi kubuda zvakanaka. Pesi chii chako? Pesi murume wangu. Ya, hakuna kuti murume. Isusu tiri varume futi tiri kuno. Handifunge kuti mune chido nezvamuri kuita vanzvani. Mirai mirai ndikubate. Yeah. Handifunge kuti mune chido nezvamuri kuita. Sekuru, munhu ari kutipedzera nguva. Yeah. Achibvunzwa kunzi chii chako ichi, haana kutaura even kuti murume wangu. Manzwa tanga achitaura pepe. Yeah. Tikamubvunza kuti uri kuti chii? Handifunge sekuru kuti munhu ari kumanikidzwa sekuru. Nada. Siyanai nazvo. Nada. Mwamuna wako. Ko sei zviri kumunetsa sekuru kutaura nemuromo wake kuti murume wangu? Akati. Oh, Yeah. wow, all right, azvinzwa. Okay, all right. Chiita zvawanga uchiita. Sekuru vandi explain. Chichitaura apo. Sekuru, ndanga ndichikumbira ruregerero nemurume wangu nezvandakaita zvekubata mushonga iye handina kubvira ndakamukuudza handina kutombobvira ndakakuudza kuti ndozvandiri kuita. Mune vana vangani? Tine two. Munogara kupi imi? Munogara kupi? House number chani? Panamba chi? 38. Wari paki chi? 1. Okay. Vuwa, kumbira regerero kuna mwamuna wako. Yes, baba vatanatswa. Chiwambu. Chiwambu. Muuze kuti kustroka kwako ndini ndiregererewo mwamuna wangu. Asi kutaura kuti urwere hwainawo ndini ndakakodzeresa ndiregererewo. Ndini ndakakosa kuti ndakafosa kuti iwe uite Kuita ndini ndakakonzeresa. Ndini ndakakonzeresa kuti uzosvika pauri nhasi. I thought kuti ndaitira kugadzirisa imba yangu but zvandakatoita zvakashata. Hazvibvumirwe pamwe. Zvakanaka. Uchaziita futi? Uchazviita here? Handizviita. Uri kuda kugeza shave reupfiti? Unoda here kuti ugezwe shave rauinaro ripi? Pesi? Une mashoko yapi kumukadzi wako? Hanzi une mashoko api iwe waunoda kutaura kune mudzimai wako? Sacheme muzukuru. Hanzi usacheme mudara muchemwe. Sarire muzukuru wanga. Hanzi usacheme nasekuru handi. Wauya kuzobatsirwa kuno saka Unose wakachema wadazivharisira matare yako. Ukachema unenge wakusunga matare. Kuuya kwatiri isusu vana Nyabezi kuda kubatsiriwa. Hanzi kana muchiuya kuno sekuuya kwamaita inenge iri nyaya yekuti mubatsirwe. Saka chiitai kuti mubatsirike handiti? Ini handipo pakuputsa ndipo pakuwaka. Sekuru kana vari panapa havaputsi asi vanenge vachida kuvaka. Waiziziva here nhau yese yandiri kukupakurira? Nhau yauri kutaurwa nhasi waiziva here naiwe pese? Saka chirega kuchema muzukuru. Saka chirega kuchema chiziva kuti wauya kuzobatsirwa handiti? Wanzwa? Wanzwa. Ukachema unozvivharisira matare ako. Ukangochema chete wavhara matare. Ini kuya pano kuda kuti ndikupe meso kuti uone kuti ayewa chakupa kuti iwe utambure ndechichi. Hanzi ndichandaita panapa kukupa meso kuti uone kuti unonzi ndikati mukadzi wako akukumbire regerero. Kana wanza ndichitaura iwewe ndikati ufuna kuti chi utaure kuti iwe nemukadzi wako. Iwewe chinofanira kuti uchidairawo mukadzi wako pane kukumbira kwako. Utaure iwewe zvauri kuda kutaura. Utaure zviri kumwoyo kwako. Zvaakakuita ndini ndakupakurira iwepo usingaziwe. Zvawakaitwa naye mukadzi wako watozviudzwawo nasekuru usingazivi. Saka uri kunzi iwe nasekuru uchitaura kuti uri kuti kudii nazvo? Sacheme muzukuru. Kungoti ndazvinzwa handiti handangu mashoko ekutaura. Chawa muzukuru wangu. Zvakanaka muzukuru. Iwewe nemukadzi wako mese so. Iwewe nemukadzi wako muri vanhu vari kuda kubatsirwa zvakasimba. Muri vanhu vari kuda kuti mubatsirwe zvakasimba. Mhepo iri kukamba muimba iyi haisi mhepo. Mhepo iri kufamba mumba menyu haina kumira. Dziri kubatana zekwako mukadzi nezekumurume. Dzakusangana kuti kumurume wako kune zvako kumukadzi kune zvako. So iwewe mukadzi ndikuziziva kuti wabatikana nenkani. Iwewe mamuna wara kuita zvakakubata. Naiyeyu succeed. Kana nemunin'ina wako iye zvikutomubatawo kurwara kwaari kuita ikoko. Wanzwa? Wanzwa. So iwewe succeed. Maiguru, maiguru. Wanzwa? Zvinowanika itsaona. Zvinowanikwa mukurarama izvo. Wanzwa? Wanzwa. Eh, ukazvara mwana mupengo kana chirema ungaponde. Ukazvara mwana chirema kana mupengo ungamuponde here? Anongomuchengeta. Ndizvo zvinongochengeta. Uchitongomuto uchingomupa rudo sezvaunongopa vamwe vakanaka. Ndinokubatsira muzukuru wangu pese. Muchabatsirwa pese naika. Ndicharwa nevazimu naiye mbuya mulungu mwari chaiye nditsvage makwara ndikurape stroke. Ya vachakukumbirira kuvadzimu kunyange nekuna mwari kuti vakwanise kuwana mishonga inoita kuti upore. Ndikukuda uramba uchidzoka kumareview kusvika wapora so udzoke pachivhitivhiti pandakuyika ipapa. Sekuru vari kuda kuti uzopota uchiuya kumareview uye kana wapora uzobuda ipapa pafuti uchitienda kuti wakabatsirwa nasekuru. Wanza? Wanzwa. Varoyi vangu vekumafebija vandabvuwa. Varoyi vese vandakutaurira vemhuri vataurwa nezvavo usacheme navo. Ise maoko yangu nyaya iyo ndikuzoona kumusha ikoko mazake mazake. Hapana kubata chibodzi. Muri kuitwa mukono watsauka aenda kwake waenda kwake waenda kwake waenda kwake. Muri kuita mazvake mazvake mumusha imomo kuti anenge anangoonekwa ake achiti ndikuzvi. Asi muroyi mukuru ndikumuona James. Asi James uyu kufebia yenyu imimi dzinza renyu imimi James ya imvindo imvindo James ya chibaba so eh, imimi vazukuru vangu nhau dzizhinji maoko yangu saka nyaya iri papo ndeyekuti zhinji nyaya zhinji dzese kisiyai maoko maseku izvezvi gurai reza izvezvi muchibva pana muchibuda panapa ine munotenga reza auye ndoda kumugagadura nyora dzemashavi mamutsa ada kutotemerwa nyora yokuti arege kupota achizosanduka futi shavi iroro ndo rinomudhonzera kuenda kune vantu vanopa zvinokanganisa rinenge richimutuma kuti aende kun'anga unaziva kuti chakaipa chese chine muzvezve hanzi unoziva here kuti chakaipa chinodhonzerwa kune chakaipa wanzwa so anoda kubatsiriwa muzukuru wangu saka anoda kuti abatsirwe ini angu manje andageza maoko angu ndageza kana pane ari kufuna kutaura aiwa bvuwai kana pana nezvaarikuda kutaura kana nemubvunzo bvunzai nangu ndinongoda kutaura ndinongotenda sebasa rabatwa nekuti paakapiwa mushonga nasekuru manheru nyaya yependa akanga atitaura ndakada kunzwisisa kuti chii Chiri kuita kuti pendi pendi akatotaura kuti peti akamubvunza ndabuda kunotenga madrinks akadzoka kuti pesi eh, uda kubatsirwa but dzaita kunge dzaita sei dzatacha chanzwika unoti munhu ane chishawo chiku Zvinoita girazi muzukuru wangu. Eh. Zvinoita girazi. Inini uchiya pano kuporofita ya ndinokuporofita Iwe kana kuuza wauya nyaya dzako. panapa kukuprofita Asi ndoziziva kuti vanhu munotenda maona. Asi sekuru vanoziva kuti vanhu munoda kunyatso Saka muchiona nditanga ndakuisai pagirazi. Ndosaka muchiendeswa Ndokuudza kuti pupura. Ndobva ndakuudza Ukarega kuti tangai kupupura mareurura iwewe usati zvitema maenda zvako. pagirazi. Kana uri muroyi girazi rinobata iwewe uroyi wani. Ukasareurura apa paunoenda pagirazi papo neuroyi wako unosvika uchibata. Akatosanduka asi munhu akatova shavi rake. Eh, Taura akatova zvaakataura. shavi Akataura akati pesi uda kubatsirwa ndati "Ah, uona kuti ada kubatsirwei Ndiani ataura? Mukadzi achitaura maikuru vangu achitaura kuti pesi uda kubatsirwa Eh, zvakanzi ndikuda pendi yangu Eh, yakatonetsa usiku isu yakazochinjwa yakanzi maba pendi yangu kumba Ah, saka ndakasha kuti connection yependi iri kubva pai zvakanzi ada kubatsirwa pendi yake ndakati kwamaita sei Ino nondiziva papendi?" muzukuru. Ah, ndinokuziva pa social media Okay, ya ciao. Zvakanaka muzukuru. Vuwa, taura. Taura. Saka pendi yeye uye akada kutombosimuka kuenda kuenda kutoilet wana sekuru vamwe wakazomuti aiwa gare pasi and ndikuda pendi matora pendi yangu kune pendi yangu yedhi yamatora kanzi pendi yona ada kubatsirwa saka ini ndakabva ndabata kuti apa pendi apa ndakati maiguru makaitei mukutoona zvamaita mamasanduka vhesi tiri mukati umu iyo zvimatidzokei but vhesi yenyu yaita sei yasanduka zvamai muchiita zvese ndaita sendazviona imi tsanangura hamuna kutaura chaizvo chaizvo zvaita se zvakaitika pamuri Eh, pane zvamakabata imimi ndakambozama ndichivatendera pandai Iwe weka manje. Uite nyabezi wakumuza iwewe. Eh, ndiri kuvaudza kana ipapo vari kundinzwa ndiri kuvataura kuti chii chamakaita imimi eh, Henry handisi kuramba kuti kwedu kune zviriko zviri kukonzeresa asi imimi makabva zvakabva zvaungana bva zvaita zvabatana asi maita sei maiso sauti yaisa sauti zvinobva zvaita sei zvabva zvaita saka imi natsotaurai nezuro futi wakamwisa mushonga panapa hatina kurara marimwe zuro hatina kurara vanenge vachikubatai batai Iwewe ndiri kumwisa mushonga. ndakamwe Wakasanduka. Aiwa ndina kusanduka. Wakaona girazi. Wakaona girazi. Ndizvozvo. Ciao. Zvakanaka. Ndozvandoita izvozvo. Ndozvinoitwa nasekuru. Manzwa zukuru wangu. Ndotenda. Handina dare rekunzvenga nzvenga so. Hanzi handite zvekunzvenga nzvenga. Ukanzwa zvikanzi kunza mukombe njani njani aya apasi wazikobira hana kutibatira mfiti nada. Vakanzwa vachitaura kuti bunza mukombe apo hamari hana kutibatira muroyi. Usateerere izvozvo inhema. Ndizvozvo. Manzwa zukuru Varoyi wangu. vanobatwa. Zvakanaka zukuru wangu. Anaiwa, So tinotenda. ndine vantu hobho pano vada kubatsiriwa. So gudukai napapa mukare uko muzukuru wangu akuya ikoko. Mugurereza ndiite nemugagadure Hanzi nyora. muchisimuka nemubuda nepamapinda napa munogara uko. Aiwa tinotenda. Eh, mumwe wenyu wenda unotsvaga reza. Muchabatsirwa iko muchaudzwa zvekuitwa navazukuru. Aiwa tinotenda. Chema muzukuru. Motodzurwa nenzikakova. Kagowa. Womuofisi mwawe. Kunyambira. Kugaire. Mira, kakoa. Akwere. Akwere. Mira, kakoa.